So pakaipa muri Zimbabwe. Mazimbabwe mazhinji angashauri iwe, tell us what's happening in Zimbabwean politics right now. But pano mazosvika pamuzinda panotaurwa exactly what's happening in Zimbabwean politics right now. Tainvestigate tapinda investigative journalism, investigative analysts, investigative commentarians, etc. tichiongorora nyaya yekuti muZANU-PF, MDC, another Zimbabwe party, and then in Zimbabwe as a whole, in Zimbabwean government, etc. Iwe chichiri kuitika. What's really happening? And Zvonzi Tagwirei Oda Kusungwa Honai. Muri Zimbabwe. This goes back to a couple of days ago, 3-4 days ago. So, this goes back to independence. Muswa independence, muswa 18 April. Ndo patikudzokera exactly. Muri Zimbabwe. Ndo parukutangira nyaya yese. So, muso 18 April, muri Zimbabwe vanhu vachicelebrate, vachifarira independence, vachiita sei, kwete Temba Mliso une yake uya tikuda kuzopinza, mirai munzwe. But tikutaura zvaWikino Chivayo. So, Wikino Chivayo vakaannounsa kuti iye ari kuzopinzira $3.6 million, iyo ichapiwa $10,000 each to the 360 members of parliament. Vanhu vakati pane mwari kuti haurai toziva, tanguri tainzwa nyaya yedu, uri kuti chii. Ndio problem yenyu maZimbabwe dzungu. Handiti musamanye boys and girls, musamanye boys, tinoda kubata ma-angles, ma-corners. Iwe tikasabata ma-angles nema-corners, at the end of the day takupa half news. You understand? And half news cannot really in truth help you as if it's 100% news. Because remember, pane vamwe wenyu vanenge vachitodzwa this news for the first time, and that's the problem. But anyway, rigati mhanye, mamuruda kuti mhanye kusvika. Zvonzi Tagwirei Oda Kusungwa Honai. So, first of all, kwakabudikira Zimbabwe, ZANU-PF Youth League. ZANU-PF Youth League yakatanga, first of all, it condemned Wikino Chivayo. Kuti Wikino Chivayo skiri rake rikuda kupa members of parliament $3.6 million. Rakadhakwa. Skiri rake rikuda kujambira. Why don't people understand kuti chinonzi amendment bill number 3 called CAB 3 is because of President Emerson Dambudzo Mnangagwa, but not only about him as a person, but about his moves, economic moves, development moves. Zvirauti vanhu, they are saying Mnangagwa ngasvike 2030 because Mnangagwa have been doing well on an economic level. Most of you, we know kuti memchitichi, but rakatimbonzwa on this view. So zvichinzi, because Mnangagwa ari kudiwa nevanhu, because ari kugona, iwewe Wikino Chivayo chirega kuda kuuya uchiti isusu takatarisana nekuti ma-members of parliament, ma-MP ari kufanira kuvhotera amendment bill number 3 kana kuramba amendment bill number 3, and then iwe wakubuda neka $3.6 million kako uchiti kwa uruda kupa MP oga $10,000. Don't you see kuti kuvanhu vanozotona senge tiri kubribe ma-MP? But tiri ipapo muri Zimbabwe, pane maZimbabwe anga chiti get away, nati get away. Inde kuroko. Soda kundinhuhira, soda kundinyangadza. Please muri kuti chiko. Why are you so aggressive? Murukuti chi? And then about iwe. Get away na Wikino Chivayo wako. Get away na Tinoma Chakairi wako. Get away na John Paradza wako ZANU-PF Youth League wako. Get away na China Master Patrick wako. Anubati, urukuti chi kana chi get away with all these people. Zvonzi all these people vabudikira vachisupporta Mnangagwa. Openly saying, tiri kuramba Chivayo simani, tiri kuramba Tagwirei simani, but we support CAB 3. Hapana zvari kutaura vanhu ava. Tikati aiwa, chimbomirai boys, chimbomirai, we understand those analytics, those criticism and etc. But hatimbotarisai pana Tagwirei apa. Zviri kunzi Tagwirei Oda Kusungwa. Chii chiri kuitika? Be open, tell us. Zvikanzi iwe uri kuona yakatotambwa nacho Wikino Chivayo. Tikati aiwa, chimbomira kutikudza yakatambwa na Wikino Chivayo. Tinoda kunzwa hanzi Tagwirei ari kuda kusungwa, kanzi aiwa dzikama. You can't understand kuti why Tagwirei achida kusungwa kana usati understand kuti Chivayo wakaitei.
tikati alright takuzvibata alright takunzwai kuti munyaya idzi muri kuti dziri kubatana chitiudzai. Ndobva aenda kumberi vakati iwe handiri kuona Wikino uchivhaya nedonation yake $3.6 million kuma-members of parliament. Handiri kuona Tagwirei ari kutaugwa $120,000 yemastands aari kupa members of parliament kumandara. Tikati okay, go ahead tiudze. Zvikanzi that thing is being joined together muZANU-PF. Zviri kubatanzwa zvinhu zviya senge chinhu one. Senge they are the same people who are trying to buy the same influence. Tikati okay. The same people trying to buy the same influence. What the hell is that? Muri Zimbabwe ndopatatsanangurigwa, ndopataexplainegwa, ndopatazoudziswa, kutsanangurirwa. Vabva vati kubhondora nyaya kuti chinzwai kuti zviri kuitika. Tikati chiutiudze kuti Tagwirei ari kuda kusungwa. Why? Zvikanzi asi Tagwirei ega. Tikataura nyaya yaTagwirei ega tisiri kubatanidza Wikino uchivhayo. Hapana zvatutaura. So Tagwirei naWikino uchivhayo, according to boys rakaona riya vana Chinoma Chakaire vapana vemuyouth ZANU-PF Youth League, vapana vana John Paradza vapana vemuZANU-PF Youth League. Vapana ava vari kuzama kusevenzisa influence yavo. Vapana ava vauri kuona vakajoina ZANU-PF not on the basis yekuti they are trying to bribe Mnangagwa's way to the top. These boys actually ain't even loyal to Mnangagwa. They are loyal to some ideology. Inonzi haisi ideology at all, but an ideal. Iwe, what are you talking about? Kana wakutaura zve-ideal. Isusu tinoziva kuti muna 1980 muri yeZimbabwe, the black people, ZANU-PF, ZANLA forces, ZAP forces, they won against the Rhodesians, they won against the colonialists, they won against the whites. So what is this another agenda you are talking about? Explain it to us. Zvonzi, idyai izi. Tikati iwe, chinja idyai izi kuisa muchirungu. Isu taakunzwa chirungu chetu kanza boys maakutiza tsika dzenyu. Tikati ndatiisa idyai izi kuchirungu. Idyai izi, itsa idyai izi kuchirungu. Kuti tinyatsokunzwisisana on the same level. Kuti how offensive are you kana uchiti idyai izi? Uri kuda kuti chii? Zvikanzi kana tichiti isusu idyai izi tikazoisa kuchirungu tiri kureva kuti guys cool down. Tikati haunonyepa. Idyai izi sounds very offensive. Hazvingamborevi kuti cool down. Zvikanzi that's exactly what it means. Cool down. It is. Tikati it is. Ruva tiri kudlasadza easy. Ruva tiri kuita dzungu ikadlasadza. No. Tiri kureva about ideas, ideology, things that are happening. Tikati alright, go ahead. Bosi isusu patinoda kudzoka ka muri Zimbabwe panyaya yekuti isusu tidzoke panyaya yekuti hanzi Zvonzi Tagwirei Oda Kusungwa. Tell us about that. Tagwirei Oda Kusungwa zviri kureva kuti chii? Zvikanzi Tagwirei naWikino vose vari kuda kusungwa right now. Makaona imimi ZANU-PF Youth League going against President Emerson Mnangagwa directly. Tikati uri kureva kuti hatina kumbozviona. Zvikanzi pamakatoona ZANU-PF Youth League going against Tagwirei, going against Chivhayo, it was actually going against ZANU-PF. It was actually going against President E.D. Mnangagwa himself. Tikati muri kureva kuti chii? Zvikanzi because Wikino Chivhayo stands and speaks on behalf of Mnangagwa. Zvali plan yaMnangagwa yanga iri yekutenga ma-members of parliament directly. Zvinova zvinotidzosa kunyaya yaTemba Mudiswa. Temba Mudiswa achiti hakuna, there is no way you as Zimbabweans would expect kuti the Zimbabwean parliament or the Zimbabwean members of parliament to be straight and not be compromised. Ivo vachihora $300. MaZimbabweans vazhinji akati iwe, what do you mean kana uchiti ma-members of parliament eZimbabwe anohora $300? Oh, so maakupopota now. Chinzwai, iri rava rimwe side remaZimbabweans. Zvikanzi, oh, so maakupopota now muchiti mimi $300 is not enough for my members of parliament, but it's enough for my nurses. It's enough for my teachers. Nonsense.
tikati muri yezimbabwe chimbomirai kuita tumaconfusion tusina basa, chimbomirai kuita tumafights tusina basa, please. Yeah. My Zimbabwean people, muri yezimbabwe muri kuti chii nazvo, muri kuzviona sei? Tikati let's explain facts to facts. Zvikanzi get away, facts to facts ndo atiri kuexplaina pano. Tikati chitiudzai kuti Tagwirei ari kuda kusungwa apa. Zvikanzi Tagwirei uri kuona naChivhayo vese vari 2. Boys iri zvauri kuona zvakatorambigwa neZimbabwe neZANU-PF, kwete Zimbabwe, boys tikaramba chii Zimbabwe takureza, neZANU-PF Youth League zviya. It was a big move. And what was declared by ZANU-PF Youth League kuti Chivhayo is wrong kuda kupa $3.6 million kuma members of parliament. And what was also announced by ZANU-PF Youth League through Tino Machakaire, tinotenda Machakaire, mpana uyu anova minister anova chichi we-youth. Zvikanzi it was also another declaration yekuti Tagwirei must go to jail. Tikati what do you mean? Zvikanzi yes, ukaona munhu agura mitemo yeZANU-PF ari kuenda kujere because wagura mitemo yegovernment, wagura mitemo yenyika muri yeZimbabwe. So isusu toda kuti tikuudze kuti patiri pano, pamuri kunzwa pano, this latest information, this latest news, this is what's happening in Zimbabwe as of right now. Ichitokuudzai live as it happens. We say to you, thank you so much. We say to you, stay tuned, stay subscribed. Munotiziva nema updates. You never miss on any important Zimbabwean political, economical, social update. Pano pamuzinda wevanhu. You always get it. So stay subscribed. Subscribe back. Subscribe. Thank you. Like, follow this page. Facebook. And thank you for watching. Stay blessed.